Mapurisana. Ndinobva kumasvingo love kuti kubranch rekuchipimbi. Haleluya. Madzimai eruwadzano avimbisa kuti anoda kuburitsa zvipo zvakawanda achigadzirira kuzopemberwa kwaDr. JJ Chirwa gore rinouya paEaster, uye vachange vakachena zvinonwisa mvura. Masikati akanaka edzinoi nhau dzichiverengwa namai Mapurisana masvingo Loveld. Madzimai eruwadzano avimbisa kuti anoda kuburitsa zvipo zvakawanda achigadzirira kuzopemberwa kwaDr. JJ Chirwa gore rinouya paEaster, uye vachange vakachena zvinonwisa mvura. Izvi zvatsigirwa nokuti umwe noumwe anofanirwa kuisa zvipo zvake kuno. Zvichakadaro takurukura namai mazino vekwasini branch vakavimbisa kuti chisungo ichi chinofanirwa kutevedzerwa. Jerusalema richiri kupfuurira mberi nekuvakwa kusvika kumugumo waro, asi pazobuda mashoko anoswisa kune vawanikwa vasina chavaburitsa kuimba yaMwari. Vanzi vachatambisa mari dzavo kuuya pano nekuti maropafadzo vachashayiwa. Pane chikwata chanamai vawanikwa vasina kana dhora rimwe chete ravaburitsa paJerusarema, vatongerwa mhosva yekudiridza bindu remakabheji akarimwa nevechidiki zuva rimwe nerimwe vachibva kumaprovinzi avo. Gorokota rinoona nezvekucheneswa kwenzvimbo ino, Mai Colin, Madam Smartness, varatidza kusafara neruwadzano rwaramba ruchiri kutadza kuchengetedza nzvimbo ino. Zvichakadaro kwabatwa madzimai matatu achirasa mapamba pese pese aya atongerwa mhosva yekutsvaira Jerusarema rino rese kusvika paukonya. Vari muofisi yemapurisa chiahumani mai mufundisi Gaba vati uchapa ukaramba uchindirira mberi vachapedzisira vashandisa mboma kuranga madzimai aya. Nhau dzamakateerera dziri kubva kunhepfenyuro yeZZAC. Totarisa nhau dzanababa. Gorokota rinoona nezvanababa vesungano, baba Borondo, vapikisana nemashoko ekuti pamusangano pane mbavha dzinoba, nokudaro vaisa munamato wekuti baba vanenge vabatwa vachibaira vamwe vachaonekwa nekuonyana maoko. Vapfuurira mberi vachiti vachagadzira mapiritsi achanga achisungirwa kumwiswa vana baba vese vasingadi kugerwa vhudzi. Anzi anenge achinwiwa ari 30 pazuva rimwe nerimwe. Izvi zvaita kuti baba mangwana ekwamutasa vagare vakagerwa vachitya mapiritsi aya. Pane chikwata chanababa vasungirwa mhosva yekupfeka masutu nemateki. Vana baba vapiwa mutongo wokubvisa zviuru 135 zvemadhora ekuAmerica. Takurukura nababa mangove vekuchipinge vakati ivo vachagara vakatenga shangu dzavo dzinokwana 10 vachitya mutongo uyu. Mutori wenyu wenhau ari zvekare munyori wadzo apa ruregerero kune mamwe marudzi asinganzwi shona, nokudaro avimbisa kuti nemusi weSondo achanga achiverenga nhau dzinosanganisira marudzi ose ari mukereke muno. Muambi wamapungo pfarero kadzimwe chaka asapi chishona ngauraro liko vafurufedzisa ulinga mugivera lidhova liko amba ngambo dzofambana nawo uangalisela chaka dhote ulitela upfesesa. Umutati wendava wenyu unqola ungitelele kulezimwe iziswe ongezwayo isishona, kunjalo uthembisa ukuthi ngelanga elinye ngelanga wemusande azabe efunda indaba ayakhe ogecela indaba zange kuli vangeli. Esitowo epediri dishkupa para aquele chiqui euveshona mesvamos ireishi crevish todashi linguagem que te fala todashi pelos aparentemente hoje e sexta-feira até amanhã que sábado.
tichipedzisa nawo yaine misoro yadzo zvekare. Madzimai eruwadzano aimbisa kuti anoda kuburitsa zvipo zvakawanda achigadzirira kuzopemberwa kwaDr. JJ Chirwa gore rinouya paEaster, uye vachange vakachena zvinonwisa mvura. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.